Right, kusangana kwa tukita zakari pano pa Manass Chibanda Media. Ndina mkoma General Fire Colosso pa podcast yedu number 2. Apa zao zangu yetu mahwekwe kuti tingori 2 futi. Mkoma General magadi. Podcast number 232. Aiwa, manake. Se mkoma wangu mzwara nasi tutanguti tingoti bate zishoma. Nyaya dzema infidelity dzinaika. Nyaya dzechibhishu. Chibhishu ndo zitaru kuti ase unyauti wa mazuano zvakanyanya niwa pano echidika. Tingati isusu nyaya dzechibhishu dzanyanyo netsa mazuano here kana kuti kudhara ndoka dzinyonetsa kana kuti inhau ye-technology kuona kwenyu mkoma wangu. Okay, andisi kuziya pane question yako chapcha but regarding tauri nchiti chibhishu ka chinotanga nasi. Takatanga chibhishu. Chibhishu chakatanga kudhara. But it's only kuti now chinogona kunge chakuita kunge chanyanya because of technology. Because of technology. Because chibhishu chaitongoveko. Andaitomboudza mwana nchiti ndino kuti kudhara munhu aigona kutenga aine mwana asiriwe pamba ipapo but zvichizikanwa by just few maelders emuraini kana kuti masabhuku kana kuti mwana anenge achiziya but nyaya idzodzo dzinenge dziri protected dzisina mumwe munhu anokwanisa kudzifumura zvokuti waigona kutochengeta mwana agoita ndebvu agotodii achitonzi shumba murisei shumba but asiri shumba zvaiveko kudhara but it's only kuti nowadays unenge uchanyepa iwe shama zvaizikana sei wataura kuti nharaunda igona izvizikana kuti aiwa mwana uyu haasi wekwashumba zvaizikana sei technology dzema-DNA dzinge dzati dzavaiko here vanhu vaiziva sei kwanga kusina but the thing is madzimai anoziya muridzi wemwana zvekuti kana akaita mwana kunze anotopota achitaura nababa wacho kuti baba wacho ibaba imika itai muchiona kuti mungandibatsirawo sei because ndikuda mafanizi kai mira right iwe right nhasi ndabhishura naJohn mangwana ndabhishura natapiwa kusvikira mangwana ndabhishura naFrance then next month ndozoona ine kuti ndaine nhumbu unorova kuti mukadzi angakwanisa kuziva kuti aiwa nhumbu ndiyanhengiyo very possible possible how andozviziya kuti pandakabatira nhumbu chaipi ndepapi shamwari izvo ndozvo zvavanoziva manje kuti nhumbu ndakazoibatira apa hatisi kuita mafani no hatisi kuti vakadzi if vakadzi vari kunze they can testify zvandiri kutaura muridzi wenhumbu chai vanomuziva vanomuziva kuti iyi nhumbu ikai ndogona kunge ndakaita vamwe vana vese havari vababa vaka but iyi nhumbu iyi haisi yababa right ndinovimba kuti pa next podcast yeduka toda kuenderera pamberi nenyaya iyi tichaitsvaga mukadzi achamirirawo vakadzi kuti tinzwa kutaura zvokadi izvi kuti zvinozikana here handisi kutaura zvinhu zvandirikurota ndikutaura zvinhu zvandikuziva because inyaya yekuti is something chekuti tinotombogara tichitsvaga nezvacho vakadzi vanozviziva kuti nhumbu iyi ndemufeso anoziva kuti nhumbu iyi ndeyabhirida andozviziva kuti inhumbu yabhirida kuziva how spiritual not spiritual kwandiri munenge maita mune mamboita spiritual iwe so alright unovaira kuti pamunenge muchiita paipai unotonzwa panapa kuti murume paanorasa mbeu paipai kuti ai mbeu iyi nhumbu yabata kuti igobhora Chibanda ndo mafani vanonzwisisa manje kuti igobhora yarohwa ndo mafani zauri kuti try but ndiri kuona hangu ininika nyaya dzema-infidelity dzika nyaya dzezvibhishu idzi kuti dzive dzinopera ndiri kuona hangana kuti government ngaingoti no nyaya dzema-DNA test ngadzingove compulsory mwana achingozvarwa nhasi kuti apiwe birth certificate panofanira kunge pane ma-DNA results anoshova kuti no this is the biological mother, this is the biological father. I think government yakaintroduce izvozvo vakadzi kana kuti nyaya dzema-infidelity dzinoita dzishoma zvikuru sana zvakutaura ka ndikuzvinzwa but the thing is kana vakwanisa kuti DNA yakuitwa compulsory kuvana vari kuzvarwa zvinogona chero vatokura iwa futi iwawawa tototi John naPeter endai munoverify iwa futi ndikubate ipapo uri kuona kuti chinoitika ndechekuti kana vati mwana ari kuzvarwa ngaitwe DNA apana chinonetsa ipapo because vanhu vanenge vari aware kwandichanozvara ukako zvinozongonopurovhiwa kuti mwana asi wepano but manje vakada kutesta kumashure kwese uku unogona kutozopedzera pasara pasina chinhu chinonzi family yacho
Panogona kusara pasina chinhu chinonzi family. To be honest, ndikuudza. Tunozoona kuti aimba ni Koloso hazo kwa Koloso. Chibanda hazo kwa Chibanda. So aisiswedu kumba kuti takavembika iyi. Iwe. Panogona kuzoona kuti ko munhu wandaisoti sekuru pesa apa havasitombori sekuru wangu. Munhu wandiri kuti mudhara havasitombori mudhara wangu. And zvinorwadza kuti zvizosanganikwa nazvo wakura sezvo waita. That is true. Wane ndebvu wakutanga kuziva kuti vanhu vese vandaitoendera nenyaya ndichiti ndakuda kuroora ndakuda kudii ndikuda kuita sei madhara garai pasi madhara acho andiri kugarisa pasi hapana kana one wandinorelata naye kana kuti kuchatracer marecords acho kuti uchaziva kuti saka kana kuri kuti maybe kana mai vari vapenyu maybe you can go and ask kuti momze kugara kwese indaitika ndiriwe pano kai chindiudzai kuti kwangu ndekopi. But manje zvinonetsa kuti even unoapproacha mai uchitoti hanzi ndoda kuziva kuti kumba uno. That is very true. But ini nangu sekutaura kwandamboita kuti pakaintroducwa nyaya dzekunzi ma-DNA test ave compulsory naika. Because zvinogona kureduce mirizhonga mudzimba umu. Because dzimwe mirizhonga dziri kukonzerwa noda kuti for example munhu anonge azoenda kumatest azvina kuti no mwana hasi wake pamwe mwana atone 20 years munhu anogona kupedzisira aita se akomita suicide unenge wakachengeta mwana kubva achikura I think kana paitwa zvinhu zvakadaro there's now need for what do we call it counseling. Because you know zvinhu zvekuti counseling shamwari ka inogona kuitwa but iwe shamwari asida kunyeperana munhu ane 30 years wamuchengeta achikura chero kati counseling yakaita sei naseka ronda iroro shamwari ka ripere anzida kunyeperana rinogona kusapora but at least ukaziva chokwadi zviri nani than kuti unogara ka ugochembera usingatoziye dzinza rako. Aiwa inini kana chandutoona kana munhu atokura sometimes ka kusatoziva kuti uri nani zviri pa2 zvichisiyana nekuti munhu wacho ndiani. Kune mumwe munhu anogona kutofara kuti zviri nani because zvichazoitika ndechekuti kune vamwe vachazoudza kuti munhu waya munochiti mbinga ndibaboko. So zvinogona kuitira mumwe munhu izi kuti ndaitambura pesa pasingaziti baboko nemari kudaro you see. But kozoita umwe munhu wekuti uchazoti munhu wanga uchiti baba wako because ane mari uchazoona futi kuti havasi baba wako. Besides issue yemari zvemari hazvinani basa rese chiri important otherwise kuziva kuti unobva kupi pane ruti yako ufanira kuziva kuti ndiri mwana wakwanhingi zveshuwa ndiri shumba yemashuwa ndiri mhofu yemashuwa. Right, nguva dzedu mukoma wedu dzinenge dzati fambei kwanhasi ngatigumire pano ngatisangane mucomment section hama dzangu kuti mundiudze kuti munofunga kuti kudii nenhau dzema-DNA test tingati ma-DNA test ave compulsory here kana kuti todii